Muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 nasi ndiri kuno kumazowe pane tsaona yaitika mumugwagwa kumazowe ikoko pane bhazi rabaka tisingachataure zita rebhazi kuti ibhazi ripi but inguva yeholiday yatinayo ngatitarise kuti motikari dzedu dzakanaka here zvatiri kufamba nadzo zvakamira sezviri right here tine urombo asi mukunzwa kwandaita vamwe varamba zvavo kutaura neni kumanzwira andaita nevengi vari mubhazi vari kutaurayo kuti hapana munhu afa hapana munhu akuwara bhazi rangotanga kupititika chihutsi bhazi ratanga mubaka saka so tine urombo mashoko angu ndeyekuti muri yeZimbabwe ngatifambei zvakanaka mumugwagwa ngatitarise motikari dzedu. Thank you. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.